Ukama Zizi makauraya Zizi makauraya Zizi makauraya Hazina musha Zizi makauraya Zizi makauraya Zizi makauraya Hazina musha Zuvari erichimobuda Yosikira Zuvari erichimobuda moyo wangu unaira vana vari kutambura, vana vari kunyunyuta, vana vari kunetsekana nenyaya iri kuitika iyi, nenyaya iri kuitika munyika iyi. Dzidzo vanoti hanzi education is the key to success, but education yacho kana maticha asiri kupiwa mari, vana vasiri kudzidza, vana vokomplaina vosungwa. Mawani, mwana asingacheme anofira mubereko. Mwana kana achema hazvireve kuti atuka baba kana kuti atuka amai. Ari kungoti ndiwoneiwo, ndipeiwo attention semwana. The views and opinions expressed in these videos are for those of the individuals involved and do not necessarily reflect the official position or views of Point 5 Creative Studios. Content presented is for informational and discussion purposes only. Greetings, and more greetings to you, good people. My name is DJ Wally, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu cha content, chitubu chisingapo, chitubu chinonwani munu wese, chitubu chakavhenekwa chikaongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka. Chitubu ichi chine content iri healthy, content iri clean, content yakachena, yakakodzera kunge chikonsumwa nemunhu akata kunge iwewe ndosaka ari panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Asi kana wanga wagara uri mugaro wepanapa, dangu kutenda nekuita sei nekurumidza kubhadhara rent. Thank you very much for supporting Point 5 Creative Studios. Hanzi mwana asingacheme anofira mumbereko, but mwana wacho kana akuchema ofira mumbereko futi. Zviriko here? Kare taiziva kuti mwana akachema akaberekwa kumusana naamai, pamwe atotesa napukeni, pamwe aane nzara, pamwe pane chamuruma, pamwe akutsva, amai vaimudzikisa, vomutarisa zvinhu zvese izvozvo, vomuitira zvaanoda. But right now, vana vari kuchema kuna amai. ZANU-PF iri kutungamirwa navaMunangagwa vari kubva varohwa, vari kubva vasungwa, vari kubva vanzi nyararai. Saka toita sei? Tochemera kupi? Mawana ndonyaya yandiri kufamba nayo zvamanje manje, nyaya yamukoma Darlington Matola vakasungwa, vari kuenda kukoti mangwana. Ende nyaya yacho inyaya yekuti vataurirei kuti zviri kuitika panapa, pachikoro panapa, administration yepanapa iri kutadza pakati nepakati. Dai madai so kuitira kuti mayouth, students tiwanewo dzidzo zvakanaka. Zvikanzi takutombokususpenda panapa, takutombokumisa chikoro because washora, wazvidza administration. Sei wataura izvozvo? But ndopana mbotaura kuti vakuru vanoti mwana asingacheme hanzi anofira mumbereko. Right now vakuchema futi vari kungofira mumbereko. Mawana nezuro tanga tina SG weZinasu, and the space yakalasta for something like 4
4 hours 53 minutes vanhu vachicontributa vachiisa macontributions avo matambudziko ari kusanganikwa nawo nevana vari kuyunivhesiti, hanzvadzi dzedu, vanin'ina vedu nevakoma vedu vari kumayunivhesiti. Zvinhu zvakaoma, zvinhu zvinorwadza, zvinhu zvinopisa tsitsi. But vaMnangagwa vakaisa zvimuti munzeve. VaMnangagwa nemaministers avo vakaita kupakira zvimuti munzeve. Hanzi zvese zvakanaka, nyika inovakwa nevene vayo. But vene vayo ndivo vari kudzidza kuti vazovaka nyika. Kana musingavape dzidzo dzakanaka, inozovakwa nei? Inozovakika sei nyika yacho kana zvinhu zvichidaro? Mawana pakaipa. Ndikuratidza the video. Vakomana vachitaura kuti mangwana tiri kuenda. Dzidzo makauraya. Dzidzo makauraya. Ndakamboti kune vanhu veZanu PF on X, chimbondipaiwo 1 munhu kana 2 vanhu ndombouya nawo paplatform mundinongedzerawo kuti holi, kubva pakapinda vaMnangagwa, vaMugabe ngatimbovasiyai vazorore murugare. Kubva pakapinda vaMnangagwa, vaMnangagwa vakaita chakati nechakati nechakati nechakati, ende zvakabenefita macitizens zvakati nezvakati nezvakati. Tonzwa kuti munhu ari kuDotito, ari kuKwazvimba, ari kuChivhu, ari kuzasi zasi uko, ari kuwanawo something, ari kubenefitawo something pazvinhu zvakadaro. Mawana chaiwo chaiwo pakaipa. Let's play a video muzvionere. Vana vari kutambura, vana vari kunyunyuta, vana vari kunetsekana nenyaya iri kuitika iyi, nenyaya iri kuitika munyika iyi. Dzidzo. Vanoti hanzi education is the key to success. But education yacho kana maticha asiri kupiwa mari, vana vasiri kudzidza, vana vokomplaina vosungwa. Mawana. Zvikanzi with only a day left, students are ready. Their struggles is not televised, but it will be live tomorrow. Students demand justice for Darlington Matola. Vari kuda justice vana. Kuti akangotaura kuti zviri kuitika izvo hazvina kunaka, zviri kuitika izvo hazvisiri izvo, vanzi mukande mujeri. Mangwana vachange vari live. We'll be having interviews with them also here on this platform, tichikurukura nyaya dzacho, tichionesana kuti zvakamira sei. Mwana asingacheme anofira mubereko. Mwana kana achema hazvirevi kuti atuka baba kana kuti atuka amai. Ari kungoti ndiwoneiwo, ndipeiwo attention semwana. Gadzirisai pada kugadziriswa. Ndaane nzara, pamba ratota, ndatsva, ndatonhorwa. Mwana anenge achichema. Mawana pakaipa. Ndonyanga ndichifamba nayo ndikandikusei muchiona video rema students vachiti dzidzo ndimi makauraya. VaMnangagwa, Zanu PF nevanhu vanotsigira zvinhu zvakadaro. Ndimi makauraya. Dzidzo makauraya. Dzidzo makauraya. Hazvina mhosva. Dzidzo makauraya. Dzidzo makauraya. Dzidzo makauraya. Hazvina mhosva. Ndivari eri tinobuda. Ndosvikira
zuva riye richingobuda moyo wangu unoira ndandinanamemendenda ndega paukama imi makauraya dzidzo makauraya dzidzo makauraya hatina ngosva paukama macha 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 aiwaiwa kukuberekera vana aiwaiwa kukuberekera vana berekera vana aiwaiwa kuniberekera vana aiwaiwa kuniberekera vana berekera aiwaiwa kukuberekera vana.